Mastreets esocial media mumandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndisvitse kwamuri, imi moziva kuti zvinhu zviri kuitika. Nyaya yandiri kuda kutaura pazuva ranhasi inyaya yemukomana uyo anonzi Tino Mugabe, kana kuti Robert Mugabe Junior, mwana wa the former president of Zimbabwe, President Robert Mugabe, the late President Robert Mugabe, anditi, pamwe chete naamai Grace Mugabe. Ehe, mwana wavo ndiye vatoda kuti titaure nezvake, nezvazviri kutaurwawo namai vachona, anditi. Asi chekutanga, kana uri munyowani usati wasubscribe, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Ndichitoti zviri kudi zvidi kwese kwamuri, vazukuru vasekuru Saint. Ehe, nyaya yandauya nayo, vazukuru, inyaya yandatoonawo zvakare yakatopostwawo anonzi Bona Mugabe. Akaroorwa nemuchinda anonzi ani? Anonzi Simba. Aniko muchinda, mukadzi waSimba, anditi. Ehe, Bona Mugabe akanyorawo, akakandawo post iri, ndokwandatozonoritora. Zviri kuratidza kuti zvoni amai Mugabe, she is not happy, anditi. She is not happy neassociation yemwana wavo pamwe chete naPassion Java. Havasi kufara nazvo. Sekuziva kwenyu kuti Passion Java naTino Mugabe naRobert Mugabe Junior vave mafriends, zvokuti vatovatsika ndetsikewo zviya zvaisimboita Passion Java na DJ Towers. Aiwa, DJ Towers ari kusaburwa mbichana mbichana pachimirani Tino Mugabe. Ehe, hamenoti munozviona sevazukuru ukama hwevaviri ava. Uyezve taakatozoona Tino Mugabe ave kumira kumusangano weZANU PF achiti ndiri mwana weZANU PF, despite the fact yekuti baba vake Robert Mugabe, the late, vakadi vakabviswa pachigaro, zvakanga asingafarire. Hameno munozviona sei, vazukuru? Zvinopera zvakanaka here mberi uko, kana kuti? Asi zviri kuratidza kuti amai Grace Mugabe havasi kufara neassociation yemwana wavo naPassion Java. Ameno, asi iye ari kutoti ari kutoona spiritual father, ari kuona role model pana Passion Java. Meno munozoona sevazukuru? Mungati Passion Java ize irole model here kune vechidiki, kune vechidiki vakaita saTino, kana kuti? Because Passion Java, ah, ndisi kuda kutaura zvakawanda. Ngataura necomment section kuti muwanewo zvekutaura, titaurirane ikoko. From Uncle Send, only Zimbabwean uncle, pari zvino ndichiti chi much much love.